Moderegera guys, mverengwe naona se ani flu laziti zviri sei. Right. Hedzi noina udzi chiverengwa. Hedzi noina udzi chiverengwa na Musorobhangu. Kubva mumazuva atafura kusvikira muzara nhasi tikukupai zvanga zvichiitika mukati memasititi nenhau dzenyika yese kune avo vasina kunge vakaona. Mazautsi achinge abuda ekuhwina kwemukuru wenyika, vachamisa vanoramba mazautsi vachiti ina handisi kuzosaina nekuti handisi kubvumirana nemazautsi aya. Spokesperson we-CCC anonzi vaEstalo Siziva vanoita conference vachiti vatora zanu kuendesa kumakoti kuti vanotongana ikoko. Vanotaura vachiti hanzi zeki yakaita fail, so they must not be used again. Vanotaura vachitaura kuti ma-elections akaitwa aya anga asiri free and anga asiri fair zvachose, zvinove zvaita kuti veruzhinji vabvumirane navo. Hamene kuti chokwadi kana kuti hachisi chokwadi, asi mune dzimwe nhau vanhu vanga vachingotaura vachingoti hanzi vesadhiki vari kuti ngakuitwe rirani yema-elections nokuti zvakaitika hanzi anga ari mafanisi. Vamwe vanotaura vachiti hanzi vesadhiki vanoti vachaudza mauto avo. Montiregererawo. Montiregererawo vaterere nhau 2 minutes ndikudzoka. Vaterere vedu montiregerera vaterere zvacho unotoda kuverenga news. Koya vanhu tida ku. Okay, name tag. Hello. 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 Are you dressed, Peter? How are you? Yes. Are you going to school? Hello. Vatereri venhau vedu vemondiregererawo panga paita crisis, panga paita
kwamde aiwa ndati ndakanyorwa for entertainment purposes handitika saka momboregerera wedwe nokuti pane vanhu vangoya kuzotora something panzapa raita kutanga hedzinoi nhau dzichiverengwa navamusorobhangu. Tinotangira nhau dzedu kubva paya patakasiyira mazuva apfuura. Vachamisa vanoramba maresults vachiti ivo havasi kuzosaina kubvumirana nemaresults aya. Spokesperson weCCC anonzi vaEstalo Sisiziva vanoita conference vachitaura kuti vatora zani kuiendesa kumadzitare edzimhosva nekuti vari kuti vakabirirwa zvakare vari kuti zeki yakavafeila zvisingaiti saka naizvozvo vanofanira kuti vanosangana kumatare edzimhosva. Mumakuhwa ari kungotenderera mastriti vamwe vari kuti vesadhiki vari kutaura kuti ngakuitwe rirani yemaelection aya. Hanzi zvakaitika kuZimbabwe anga ari mafanisi chaiwo zvakare vari kunzi vachaunza mauto avo kuti auye kuzoongorora kuti pachaitwa here free and fair elections. Kunyika yeGaboni kwarohwa kune masoja. Vasoja aona kuti enough is enough vakasvika pakuinda kunotora nyika nekushandisa agidi. Kunyika yeGaboni kune baba vanonzi vaOmo Bonga vane mwana wavo achinzi Ali Bongo avo vatonga kwemakore 56 vari pachigaro vachichinjana kutonga kuita sekunonzi ushe mukati menyika yeGaboni. Vanhu venyika yeGaboni vasvika pakuti aiwa enough is enough taneta ndokubva masoja ati taakutora nyika nechisimba. Sezvo tiri kutotaura kudai izvozvi right now angari mutungamiriri wenyika yeGaboni vaAli Bongo vatoiswa pahouse arrest izvozvi so mukuru wemasoja ndiye ari kutotonga anonzi General Nguema ndiye atopinda ari president atotaura kuti I'm appointing myself as a leader masoja. Vazhinji vari kuti vagona zvikuru sei venyika yeGaboni nokuti vanhu ava vane 56 years vachitonga vachingochinjana kutongi uhu. Zvimwe vari kutaura kuti ndo zvoda kuitwa kune dzimwe nyika hameno kuti vari kurevei. Tichiverenga tichinokutsvagurudza mutsvagurudzo dzataita kubva 2020 tave nenyika dzinokwana kuita 80 kana kuti sere dzarohwa makuu muWest neCentral Africa chete. Kana tichireva kuti makuu tinoreva kuti vanhu vemunyika imomo kana kuti masoja enyika yoyo vanenge vainda kunotora nyika zvechisimba nokuona kuti panoitwa maelections hapasi kurohwa free and fair. Saka vanhu vari kutadza kuti vabvise vanhu vanenge varipo masoja oenda zvavo kunotora nyika kuti zvinhu zvavo zvifambe. Saka vanhu vanobuda vachifara nokutenda zvaitwa nemasoja enyika yeGaboni vachiti aiwa zvaitwa nenyika yeGaboni ndo chaizvo zvinogonekwa izvozvo ndo zvikuda kungoitika tati nyika dza8 muAfrica dzatora makuu. Tichipinda zvakare munyika yeSouth Africa. Munyika yeSouth Africa kune vanonzi vaGayton Mackenzie vabuda vachitaura kuti veHome Affairs ngavagadzirire kunodhipota vazhinji kweZimbabwe avo vachada kuenda kuembassy vachienda kunoita toitoi ikoko nokuda kwemaelections. Vataurira vanhu veHome Affairs kuti ngavagadzirire vainde kunovakumba vainde nemagumba kumba nokuti ruzhinji rwacho haguna mapepa. VaGayton Mackenzie vanozikamwa neunubu munyika yeSouth Africa vakambenge vari kujere asi vakauya vakapinda mune mazvitongero enyika vawanikwa vachitaura kuti hanzi vanhu vekuZimbabwe muri makawadzi. Hanzi hamugoni kuinda kunofesa ZANU-PF munoda kuinda kunoita toitoi yei muri kuno kunyika isiri yenyu. Dzokerai kunyika kwenyu muinde kunoita toitoi ikoko. VaGayton Mackenzie vataura vachikurudzira kuti hanzi vanhu indai munogwa kana zvichinge zvanetsa. Takazviona tose kuti maelections anga asiri free and fair asi komoda kuinda kunoita noisy munyika muno hazviiti indai munoitira kunyika kwenyu toitoi yenyu. Kune vebato rinonzi veBosa Build One South Africa vabuda vachitaura kuti maZimbabwean elections anga ari eshame. Hanzi ngati vangu vachikurudzira dzimwe nyika dzemuAfrica kuti ngatiregei kuita any engagement negovernment yeZANU-PF. Vanhu veBosa vanobuda vachitaura kuti kungoita kurega kuita anything to do nenyika yeZimbabwe kuchabatsira kuti vaone kuti zvavari kuita kuvana veZimbabwe hazvina kunaka. So handizozivi hangu kuti dzimwe nyika dzichazvitora sei.
tobuda ipapo topinda mune nhau dzedu entertainment industry. Kune nhau iri kuitika mumastriti apo panowanikwa vamazepe nasiwaga vachinetsana. Vamazepe vanowanikwa vachita live vachitukirira nekupinza vanhu vakawanda mukati menyaya dzavo dzatisingawisiri dzinobva nekupi dzichienda nekupi. Panoita sokuti pane makuhwa akanga aitwa nevanhu vepasocial media ava, asi nokudaro swaga akanga achipenga wari kupage kwake achiti une maV11 achaburitsa. Nekudaro swaga unozoburitsa mifananidzo yaanozoburitsa inove isina kugamuchirwa nevana veruzhinji rweZimbabwe vakawanda. Mushure mekunge aburitsa mufananidzo uyu, vanhu vanogumbuka vachitaura kuti ko hausi kufungira mudzimai womunhu asina chaanosiva here, nokuti mufananidzo uyu hauna kumira zvakanaka zvakare unoputsa imba yavanhu. Vamazepe vanoramba vachipika vachiti neniwo ndichatoburitsawo kune zvakawanda, kuchachegwa makuva tichapinda tiri vatatu, ndisingazivi kuti vamwe vatatu vaviri vari kurehwa apa ndavapi. Vanoti ivo mumakuva aya vasi kuzopinda vega nokuti ivo vadestroyiwa, saka vachauyawo vachida kuzodestroyawo vamwe vavo vakanga vachishanda navo. Tichibva panhau idzi tichienda panhau dzinotevera, tinopinda munhau dziri kufamba nemastriti dziri kurira mukati memastriti panguva ino. Kunyika yeUK kunowanikwa Olinda naTaitani vachisiyana. Olinda unobuda achionekwa ari mubhawa aine ex-husband yake vachitamba vachibatana zvinove zvakakatyikamadza ruzhinji rweZimbabwe. Ruzhinji rweZimbabwe kunobvunzana kuti ko zviri kufamba seiko, chii chiri kuitika panguva inaini. Asi Rich Auntie vakazviita Rich Auntie vanozobuda vachitaura kuti vakaitirwa zvinhu zvakakomba zvakawanda nemurume uyu asi vaishingirira nokuti munhu aida imba yake. Vanobuda vachitaura kuti vakambofonera murume wavo panyika yakambangu yakanga yavhizita kuZimbabwe, vakamuona akarara neumwe murume, zvinove zvakavakatyamadzwa nokuti vakanga vasina kuzvitarisira. Asi vanoti vachibvunza murume wavo vanopindura kuti yakanga iri kazeni yake vari kusheya mubhedha. Tichindirira mberi nekudaro, Olinda unotaridza kuti akarwadziwa uye akashingirira imba yake kwenguva yakareba achida sekutaura kwake, asi Taitani uyu unonzi anga asingachengeteki. Olinda unotaura achiti akaona mumba make mine mushonga wakanga urimo wakanga aisirwa, akabvunza Taitani uyu kuti mushonga ndewei. Taitani akapindura kuti ari kuda kumudyisa kuti apiwe mari. Asi Olinda unotaridza kuti wakangwara nokuti unotaura kuti iye hana kana chinhu chimwe chete chiri muzita make pazvinhu zvaanazvo. Unoti wakaisa mazita evana vake, saka kuda kumuisira mushonga kuti amusataimi nokuti hakuna munhu anowana chinhu. Olinda unotaura zvakare kuti mai vaTaitani vakamushungurudza mumba make mushure mekunge vauya vachishanyira kuzoona muroora wavo nemwana wavo. Vanonzi vakanga voda kutotonga mumba imomo vachiti ndaunovaka kumba undipe mari yose yaunenge uchishanda uvake kumba yekubhuruwayo. Asi Olinda unotaridza kuti haiwa, enough is enough. Unotaura mukaona mukadzi wobuda achitaura, guys, kureva kuti unenge aomegwa. Anobuda achitaura kuti nindaneta, ndakaona kuti zviri nani ndidzokere zvangu kune uyu nokuti wakanga asiri boyfriend, wakanga ari murume akatondiroora akatobvisa mari, saka zviri nani zvangu ndinde kunofara naye ikoko. Mune dzimwewo nhau, iye Taitani wacho anongobuda achingoburitsa mufananidzo umwe musikana waanenge achingoburitsa kwaHilisa. Hatizivi kuti ndiye waakugara naye kana kuti zviri kufamba sei, hatisati tanzwa zvesere ipapo. Olinda atotaridza kuti unomuvha fast, very fast seWi-Fi, haamiriri zvinhu zvisina basa. Pakubuda kwake achitaura nhau dzakasiyana-siyana idzi dzeseparata kwake naTaitani, vanhu vanoita confusion pasocial media, zvinoita kuti even vazhinji vemasocialites vasvike pakuwanikwa vachitora masaidzi. Evidence Chiera, mukuru wamakuhwa, unobuda achisapota Taitani. Anobuda achitaura kuti Taitani munhu ari right, zvakare Taitani anozvishandira zvizhinji. Anopa warning kuna Olinda achiti iwe Olinda uchachema uchisuwa Taitani nokuti Taitani wakamira newe panguva yawaitukwa naStana uchiitwa body shaming. Anobuda achitaura kuti nhasi waakumutsvinyira nokuti wave nebhodhi yakanaka, asi akamira newe panguva yawakatsvinyirwa nemunhu waunowadzokerana naye uyu. Mune dzimwewo nhau dzinotevera, Keti Masomera anobuda wachisapota Olinda. Keti unobuda achitaura kuti Olinda ndinewe, ndakamira newe, choro zvoita sei.
anotaura achiti iwe taita ndakambokupa warning mazuva apfuura aya kuti uya ndikupe evidence yezviri kuitika ukandiita kunge munhu asina kukwana naizvozvo rohwa chekuseri. Mune dzimwe nhau dzinotevera, SIS MELLY vanotumigwa mupikicha wavakatorwa kuAfrofest vakamira nemumwe mudzimai anonzi Kerina Mujati vachipiwa warning. Pikicha iyi vakangotogwawo sematorerwa avanoitwa mapikicha nevamwe kumafangisheni, asi zvinozova katyamadzira SIS MELLY kuti pikicha iyi inozosvika mumaoko mavo. Vakanyorerwa mudhadhadha vachinzi siyana namai ava nokuti vaipiwa mawarning akasimba chose zvisingazikamwiwo kuti chii chiri kuitika kana kuti mawarning ei. Vaingonzi be very careful nemunhu uyu nokuti haana kumira zvakanaka. Pane dzimwe nhau, Simba Chikanza anoonekwa ari kuZambia. Simba Chikanza unonzi akapinda munyika yeZambia ari kuinda kunobata vanhu vegold mafia. Semunhu wejournalist anonzi achisvika akafonera mbavha yaida kubata yakanga iri vanhu vegold ichibva yamuti ndine iPhone 15 yegold anoda kukupa uya tisangane pashopu inotengeswa maiPhone. Kunonzi ava former minister vakachawaira vachifamba vachiinda kushopu iya vachifunga kuti vari kunobraibiwa neiPhone 15 yegold. Vachisvika paya vanosvikawana vakamirirwa naSimba Chikanza, zvinoita kuti Simba achitanga kubvunza mibvunzo yakawanda pakubiwa kwegold mafia rekuZimbabwe nerekuzambia. Simba anonesana nababa vanoshava pekunyarira vachishungurudzwa naSimba. Handizivi pane mumwe murume anozosvika pakupindira achida kununura baba achirova Simba. Simba unopesera azochema. Achema kudaro Simba haana kugumira ipapo. Akaramba achingotaura kuti ndichakubatai chete ende ndinoda kuti mukumbire regerero kunyika yeZambia nezvinhu zvamakaita. Vazhinji kweZimbabwe nevamwe vanhu vekuZambia vakawanda vanosvika pakuona nyaya iyi voitenga vachiuploada Simba vachiti aiwa Simba ndiye journalist chaiye wavanoda ende zvakare vachitaura kuti munhu uyu ngaabude. Vakabirwa pakakura nemunhu uyu asi zvanga zvisina umbowo. Journalist uyu ngaarambe akadzvanya arambe akatsika. Vanhu vemuZimbabwe vanomira naSimba vachiti aiwa Simba Chikanza ndizvo chaizvo ramba wakadzvanya nokuti gold redu rinobiwa richiinda kune dzimwe nyika isi munomu tichitambura. Mune nhau dzimwe dzatiri kupinda madziri, Simba Chikanza anofonera Chigumba achida information. Simba anovhiga voice rake achizvita kunge murungu ari kuUK akapinda chikoro navachigumba. Mai Chigumba vanodaira Simba Chikanza vasingazivi kuti ndiye, vachitonoza vachifunga kuti pamwe kuda hamene wavari kutaura naye. Simba achibvunza kuti imi munonzi makarogwa nehama yapresident ndizvo here? Mai Chigumba vanopindura vachitaura kuti aiwa pane zvakawanda zvinotaurwa pamusoro pavo iye zvino havasiri bothered. Asi Simba anoramba akadzvanya achida information, asi information zvayo haina kubuda. Mune dzimwe nhau dzanezuro, Holiteni anove muimbi anoimba achitaura akatengerwa Range Rover nematwins kuZimbabwe. Anobuda achinyora papeji pake achiti anosapota zviri kuwina, achiti musandipe pressure imi vanhu veZimbabwe, ini ndinomhanya nebhiza rinowina. Anonyora papeji pake achitaura kuti akati vate anomuka achinodongorera mudriveway kuti mota yake ichipo here yeRange Rover. Vazhinji venyika yeZimbabwe vanotaura vachiti ungagoita sei iwe wakatengerwa mota paupenyu hwako wakanga watadza kumbozvitengerawo kana chikorokoro chinofamba zvacho uri wega. It's obvious unototengesa uchitotengesera nyika, asi tichakosafa tose zvakafanana chero kadriver mota yakaita sei. Vanhu vanotaura kuti shimba ushande uti himba wega ushande uzvitengere mota yako kwete kuda kupiwa uchitengesa vamwe. Mune dzimwe nhau dzinotevera, Mabridge anobuda achiseka DJ Towers achitaura kuti kubva zvawakabira Passion Java wangove rombe. Kune vasiri kuziva, mumazuva apfuura apa takaona DJ Towers vakapfugamiswa pasi vachikumbira regerero kuna Passion Java. Vanonzi vakabira Jawa uyu mari inosvika $10,000 kubva kwavanga vari. Mabridge DJ Towers mupemi anozikama muHarare achifamba nevanhu vane mari dzavo achipuwawo masororo anenge asara. Kune vasingazivi DJ Towers,
Munhu anofamba akapfeka hembe akashandikira akatenga chinhu haabvisi tegi chinofamba chine tegi yacho pahembe, dzingave bhutsu, ringave bhurugwa, ingave sheti. Anozikamwa nembiri yekungotevedza vanhu vane mari dzavo, achingovateverera kumasure, achingotumwa, achingoshandiswa, achipuwawo masororo. Munhau dzedu dzenguzuva rino ranhasi dzekuvharisa news dzezuva ranhasi, avo vanonzi vajavha vanoonekwa vakatengera mukadzi wavo huku yechibhoyi. Vanopa mukadzi wavo huku yechibhoyi sesurprise, kameno kuti ndekupi kwavanga vari, vachipinda vakaviga huku kusure kumagaro avo, vachienda nayo kunopa mudzimai wavo huku iyi. Vanoti vachida kupa mudzimai wavo huku, mudzimai wavo anovhunduka kutaza kuti unohla huku, handizivi kuti kunyika kwavo havadyi huku here. Anoramba kuti abatiswe huku, achitaridza kuti unotya chaizvo kuti abate huku iyi. Zvino zvinoita kuti vajavha vazotora huku yavo vabude nayo, asi vachibuda nehuku iyi havana kwavakazoenda nayo, vakazongosiya huku vaisa panze. Hamino kuti yakazobhuruka ichindepi. Uku ndiko kumera kwenhau dzedu dzezuva ranhasi. Move neusiku hwakanaka.